Mabva kupi mimi? Nobva kuUMP Uzumba Maramba Pfumbu. Oho, uko. Ichokwadi. Alright, ndimi vanhu vacho. Handitika. Aiwa, zvinotendwa. Eh, baba namai, dambudziko rati musumuke kubva kuUMP kuuya kuno kuHarare rakatanga sei? Pamusoro. Dambudziko ndere nderemumba. Kurwara kwandiri kuita chakangotanga richindirasa mvura. Pakurasa mvura apa kwakauya dzvinyu. Mairasa mvura muri kupi? Ndandiri pedyo nechikomo dhuze nepamba pangu. Saka panguva yekuti ndakuzvibatsira kuti kurasa mvura ndo pakauya dzvinyu ndobva tanga kumwa mvura weti yangu. Mirai, imi muri kuita weti, weti yapasi here dzvinyu chibva muchiti muchiita weti dzvinyu richinwa weti kana nyatsodescribe zvakaitika ipapo. Ndichiita weti dzvinyu rakauya richimhanya. Kuya kwarakaita ndobva tanga kutoshamira weti yangu ichakubva imi makapoinda pasi dzvinyu rakashamira mudenga so muchiita weti bva maramba muchiita weti panguva yekuti weti kuti ndichivhara ndisisakwanisika kuchivhara saka ndikazongoita nguva yekuti ndichingobuda chete ndoda kuti mubatsirwa nditi uye ndoziva kuti zvinhu zvinhu zvakakuomerai asi toda kuti tite zvichireruka kana zvichisekesa tinotaura zvichita tichizviseka apo kana tichinge taseka hatisi kuti tiri kuseka nhamo yenyu kana tase but zvinhu zvingori unique zvinoshamisa handi mavanzwisa ivavo tinogona kubatswa unesetswa mozoti apo mukoma vakuita se vakundiseka aiwa hazvisiri zvo chaizvo chaizvo ati ndiri munhu wechi wenyama handiti ndinoona kuti imagine and mimi muri kundiudzawo nyaya yacho maigona kuzongosvika pakusekawo asi pekupedzisira munobatsirwa chete tachiti dzvinyu imi muri kuita weti dzvinyu ndobva rauya makuti muchipedza ndobva yaramba ichibuda Ndanditi pakati pokuita weti iyi saka pandikaona dzvinyu handina kukwanisa kuimisa weti iyi ikaramba ichingobuda dzvinyu bva ramwa weti apa rikuramba rakangoshama chete. Ndikada kuti nditore chimuti kuti ndirirowe ndoparakatiza parapinda mumwena muchibako. Saka ndobva ndatodzoka ndaudza mudzimai kuti ndonhau yaitika. Saka tangozvisiyawo zvakadai chingangoti pamwe chiitiko changoitikawo asi chishamiso changoitikawo panguva yacho iyoyo. Vazazoitika rimwe zuva ndichitofambawo ndichibva kubasa kwangu nechigayo ari manheru saka ndandikalaita nefoni pakaita shiri inonzi dahwa iye ndikalaita iri pachi apa pakanaka mufambo ndikatoona kuti shiri iri muroad saka ndipaikamburuka kubva painga iri bva ndakunorova pamberi pangu apa panhenge sikarudzi saka chikabva futi chishamiso papi. Muri kuita futi weti? Aiwa, ndaifamba munzira. Saka ikabva nge yakungorova patrosi panapa. Saka zvadaro ndandida kubva ndaudza futi mudzimai. Saka ndopakatanga dambudziko rangu rokunoitawo pabonde. Saka sikana nhasiwo dambudziko ro ringondinetsa. Saka ndakazama kuudza veukama nevabereki hapana akandisimudzirawo musoro. Saka paizvo ndingofambawo nemudzimai vangu. Handiti imimi musati mauya kuno kuHarare kune here kwamakambofambawo kuUMP kunzwa kuti zvinhu zvakuitika kana zvakamboitika mukati meupenyu hwedu zvakamira so tsanangudzo dzacho dzakabuda sedzichi? Tsananguro dzinobuda zvakasiyana siyana. Saka ivo wana vatsananguro vanoti pane zvedzinza kushandiswa kuripo kuda kunzi kuparadze imba yenyu. Pamusoro pazvo mudzimai ini nemudzimai wangu panguva yekurara pabonde mudzimai wangu anorwadziwa panguva yekuti tinenge tichisangana pabonde. Panguva inotiwo ini dzimwe nguva ndiri right mumwe wangu anenge ari wese dzimwe dzenguva mumwe wangu hapana anoti zvinenge zviri nani iniwo kusati kwangu nenge zvingotori wese. Saka tambozama kuendawo kwakawanda kwakasiyana siyana kuti kubatsirwa zvekukoniwa. Zvane nguva yakareba zvakaita sei? Inini usati kwangu ndingati pamwe dzinogona kusvika apa kubva pedawo apo pedzvinyu. Pedzvinyu dzinokwana kuita 7 years. Ndobva ko pakaitika zvedzvinyu nepakazoitika zvedahwa pane igore rimwe chete. Igore rimwe chete. Amen. Saka imanzvadzi murume achiuya achitaura nyaya iyi makati uchi? Murume wangu paakauya achitaura dambudziko iri eh. zvikatishamisa inini ndikavaudza kuti ndimuudza baba eh. nekuti isusu taita vadiki naro hmm. saka ivo vakadzoka vachinditi baba ndavaudza eh. vanditi famba pane kamunin'ina kawo kadiki mazuva acho kangana nezvekuma 8 years 9 years hanzi ndokwavakanditi famba nako ah. Enda famba uende nako kwaunokwanisa kuenda. Eh. Saka isusuwo nokuona kuti hapana chaanokwanisa kuita. Eh. Ndikavaudza ndikati udzeiwe ukama hwenyu. Mm. Ini ndikamboudzwa bamukuru mm. hawana chavakwanisa kuita. Mm. Vakavaudza hapana chavakwanisa kuita. Pesa takuzvifambira tega. Ininiwo ndine rangu dambudziko riri pandiri. Right. Tibva mataura renyu rakamira sei vanzvadzi? Tati inini mafungiro andinoita kuti pakatangira dambudziko rangu mm. asi muroyi wangu handimuzivi hangu mm. Zvakaitika ndezvekuti ndiri musikana mm. Amai vangu vakanga vasingada kuti ndiroorwe vari step mother amai vangu vakashaya okay. Saka ini ndikaita chimanikidzo chokumanikidzwa kuti ndiroorwe chete nemaererano nemagariro andaiita ndobva ndaroorwa ndaroorwa ndamukati meimba mazuva ndikaroorwa ndikarota hope ndikarota amwene wangu tiri pane pamwe step mother ah va amweni maroorwa okay eh, eh. Ndakarota tiri pamwe panga tiri pakati aruware eh. Amwene wangu wakanditi kwakaya zinyoka zihombe ranga rakafuta so but handina kuona kwanga rakaperera ndikaona pakati parena apo hmm. Wakanditi unoidawo here nyoka iyi ndikati aa handide. Ndobva wandibvunza futi wakati hauide nyoka iyi zvese zvaunoda zvese chii every chii zvese zvaunongoda eh. zvinoitira zvinongokuitira eh. Ndobva ndati aa handide. Ndobva ndati hauide iri right stereki nyoka iyi eh. Ndati aa handide. Nyoka iyi yakatanga kufamba ndichiiona mubedroom mangu ndasingamuzive but ndakamuona mm. Ikafamba vaisvika pavranda vaipinda mudining vaipinda mubedroom pasi pemubhedha mm. Nyoka iyi zvadaro ndikabva ndagara mazuva iyayo mamwe chete yayo ndikatanga kushaya nhumbi dzangu dzemukati mm. Avabva ndavaudza kuti a ah, ndizvo ndawashaya zvinhu zvangu. Saka rimwe zuva kare kwanga kusati kwaane matochi ka eh. Kwanga kune marambi tikabva takwenya light ndobva taona gonzo eh. Riri mumaruzevha kune patuwaya twetwe tinoiswa tatunanikira matauro edu etoti eh. Tikaona gonzo riri ipapo pakawaya kadikidiki katumawaya twetwe tikaona gonzo riri ipapo pa pane nhumbi yangu yange iri ipapo ndopa tikabva taona mucherechedzo zvichira kuti ndozvekutakura chi zvinhu zvangu ndikabva ndatora. Saka ndikabva ndavarerwa futi mamwe musi ndaturika ndarishaya. Saka zvadaro patakagara ndopa ndikatanga kungomakanawo pamba vanhu vasandidi plus dambudziko ndikabva tanga kurwadziwa nepazasi paside pazasi peguvhu panondirwadza nekumashure kunoita tsvina kana ndichisangana nemurume kana ndisina kusangana nemurume ndinitori right ndichitozvifambira chita basa rangu. Saka dambudziko rekugara ndichigara bva ndichitanga kuroorwa 2008 ndipo pakatanga dambudziko iri tichigara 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 dambudziko rechingoneku ini ndasingazivi kuti dambudziko iri rinowanikwa neurwere nefunza pamwe ndozvinoita vakadzi. Saka ndikazobvunza mamaiguru wangu ndobva wanditi aa ini handidaro hazviko zvipi izvo zvino. Muri kuti muri pabonde muri kusangana nababa eh. Ndo pamunonzwa kunobuda netsvina kuchitorwadza panguva iyoyo eh, pandange pada kutsemwa dai sokati mune chinhu chida kubuda muchingopedza zvinova zvapera eh, nguva yatenge tichitoshanda nababa. Peni inenge iriwo vachingopedzawo. Eh, kana kuti apa unomusika kana kuti apa. Saka zvadava nokufamba nokushandirwawo uku hakuchanyanya kurwadza apa ndopakunyanya pazasi pasati pazasi panodhonza pachiya kobata panapa. Saka kana murume handina basa naye nyama yangu pfungwa ndodzine basa nemurume asi nyama yangu haifariri handimbonzwe kuda murume. Mvura inobuda yakawandisa zvakanyanyisa kunga inenge kana ndombogona kana kuitsanangura. Mvura mvura minenge eh, nguva inosangana baba chete handitombogone kuitsanangura eh. Saka nekungorarama kana tikaudzwawo kana munhu kana amaiguru wangu ndikavaudza mm. Wakanditi ndikambozviitawo mm. Ndobva ndazogara murume wangu bva ndaimbovaudza ini ndapererwa mm. Handisisina kana mari bva ndavaudza futi amaiguru wangu vaivai ndobva vanditi anamata ah, vanana hapana kana action. Vandaudza amwene wangu ndikavati ndodambudzika ndosangana navo handiti ndikambozviita amwene wangu eh. Saka zvinoitwa sei zvikanzi a zvinongopera izvi zvinongowanikwa zvinopera. Saka nongoona kuti hapana yatiri kubatsirikana nazvo tatanga kuzviitira tega chienda kuchechi chienda kuchipatara vana kuongororwa sikani ndobva ndanzi mukati mechibereko chenyu makazvimba. Zvabva izvozvo tichingofamba tichingofamba tichifamba inini rangu dambudziko hapana ati aritsanangura kunze kwasekuru ndo wakandiudza kuti ndaona unobuda mvura yakawandisa iri kubva pai. Asi hangoni asana apedzerwa zvangu mm. but nemurume wangu asana ndakumuziva mm. Saka ndo dambudziko riri patiri, taneta mm. Kana tese patiri panapa hapana anonzwa shungu nemunhu. Oh. Tingori ngoti wo ngatimbosanganawo nhasi. Muri hanzvadzi nehanzvadzi? Eh, tingoti ngatimbosanganawo nhasi kana nhasi zviriko tongosanganawo but eh. hapana hapana kunakidzwa kuti because ini ndinenge ndichirwadziwa. Eh. Dzimwe dzenguva murume wangu haafariri but panyama yake kusika rudzi mm. kwake kune sezvakandiri sukarudzi yakadai so mm. pane band repanapa rakabuda mm. panapa rakatange murungu rakangotanga ngobuda rega rizive tiri kubva kupi nanhasi riri kukura bhandi riri kana kunzi kurakidzwa izvizvi riri kungokura bhandi riri apa handi nyama yanenge reblackrizive kubva kupi but riri kutokura tamboedza kubatsira vamwe vachiti zvigona kudaiso kudaiso zvinotopera panotodzima meno hazvisi kumbopera arikatinzi kuna baba pamwe injovhera hamuna kumbopuwa here muchiti mudzimai sezvo ari kurwadziwa rega ndimbonoona kuti vamwe havarwadziwe iro bva matotamura ah, chirwere iko pakatanga rwara iri eh. handina bva ndabuda nokuti ndingati tichangoroorana pakatanga rwara ndingati pataisangana pabonde eh. ndopakatanga pandikatanga kusuka saka kusuka ikoko ukabva tamba kukakura bva vapi ipapo unenge tanga uchingowedzera eh. Sa mwana hapana. Aya mwana tinawo. Oh. Tongoita but mwana vazorambe kuuya. Muri vana vangani? Tine 5. 5. Ah vachovha vatano. Ah tsano vacho. Ngoti nhumbi 4 matwins ari. Ova makorokota. Mm. Hey. Mafamba amupana pamuri kunzwa kuti pari kubva dambudziko ndepapi? Ah. Haa kunyazonzi dambudziko riri kubva apa chepu chepu harisati. Eh. Asi pana kwakawandisa. Patakamboya panapa tikanzi nasekuru Eh, dambudziko riri kubva kuna mai vemukadzi namai vemurume paita connection pari kusadi kwangu but hazvazenge zvatazozotanga kushandisa mishonga iyi but azofonera sekuru bvatidzokai ndosaka tauya aya tinozviziva kuna sekuru kana vakuita chikamu chavo asi pane pamwe patisarei eh. tichingororana nemurume wangu zuva ratikatanga kusangana eh. hatina kukwanisa kusangana tese akaneta semanetero ari kuita tikaita dzinenge two days eh. tisingakwanisa kusangana tese nokuti tasatamborara tese but tikatanga kurara tese tiri kumba kwandakaroorwa but tikaita two days tisingakwanisi akangoti pamusoro fototo ngoti pamusoro Eh, dzikaita two days marwadziro azvinoita avo wakoka tsano vakoka kune kungoti pamusoro so ah, hakuna chinhu tsaona dzipere mukati memba tingori pamba mavo wakazvarwa 8 hmm. but iwo wega ndiwane dambudziko tsaona mota tatine mota ikabheuka hmm. wakamborohwa nemasotsi zvisina kasarukano wakarohwa zvinoda kusvika pakufa but wakangozongokundiswa nokuda kwamwari hmm. vana vanongorwara zvisina kana tsarukano hmm. vachingorarama vari muchipatara hmm. kusvika nanhasi nemararamiro atinongoita handiti aya eh, regai tione zvikamu zvinotevera kuti sekuru dambudziko renyu iri vanoribata kusvika papi ende kana vakugamuchirai kuti uyai ndikubatsirei imimi mova nemwoyo murefu ndozvazvinoda because ani maane 7 kana 6 years 12 years zvino mukazotya kana 12 months muchibatsirwa chete handitika mova nemwoyo murefu kutraya kuteedzera zvinenge zvichiitwa nasekuru tione kuti hatisvike here kuump ah, ini shure yanga yanga kuti munhu ari kunditambudza mwe singamuzive zvangu ambopiwa moto nasekuru eh. ambopiswa uyewo munhu eh, senge zvawanoitawo kuna namelisa eh. kuna sekuru apiri vatinoona mumavhidhiyo wambopiswa wauyewo munhu ndo pane shuwiro yangu kuti wauyewo munhu handiti ah, its handingazodza sekuru zvako zvinofambiswa sei asi shuviro yenyu ndofunga vanogona kuigamuchira ndovanokuti gwara kuti aiwa ngatitese ngatifambiswe rakadai ukama kana baba chaiyo hawabvumi kuti vafambe nesu eh. kana izvozvo havasi kutoziva tiri kupi handiti tinotowana tati kwatosiyana hazvo ndatova nemurangariro kuti vana vangu vari kudya izvozvo eh. kana vana vandinavo panapa mari hatina eh. tingango tikatokwereta mari yekutoya nayo kuno kuti vana vadye chaichaivo hapana kuti zvotonetsa uziona kuti chemura majigisi handiti aya tinozviziva kuna sekuru rega tionoti dare rero vanofambisa sei pakanaka Thank you.